partner needs you all of them. Amen. You want to every day. You must not treat your partner like an object. Your partner is a human being like you. Your partner has my feelings, has my emotions. Can I demonstrate? It's unfortunate kune vasipo. Rosi izvi zvatiri kudzidziswa izvi hazvigone kunoreleiwa kune mumwe munhu asipo pano neari pano. Kunyange yezvino zvikanzi titore mukana tiudzane kuti zvanzi chii pano, mumwe angatotadza kana kuzvitaura asi azvinzwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka, in short, we are saying stick to your partner, and it's healthy that way. Thank you. Kana butiava, maiava, kana babava, vakashanduka, pane zvavakanga vari. Amen. Nice to be here. Weakness yacho iBhayibheri rinobva rataura kana kuri kuonana baba kuti mugare nevakadzi venyu nokuziva. Saka tiona mumwe munhu asingagoni kugara nemukadzi because haazive Bhayibheri zvanoreva. Rinoti ugare nokuziva. Kana usati waziva, ndosaka tichiti ngavavepo kuti uzive, uve neknowledge. Azvigarike. Hakuna mukadzi anogarika naye unonyepa. Haagarike naye, asi kana waane ruzivo unogara naye. Unogona azvigarike kana usina mukadzi. Ndozva anoziva. Kana usina ruzivo, ruzivo, musavenge ruzivo, ukovenga ruzivo. Tinazvokwanisi kwakufa kurashwa. Chechi inoi ini ndongozva kuti ipostori Joshua handizi. Ndatoona mutsauko wokusiyana kwepostori nedzimwe postori dzedu. Saka regai nditende ndichiti inini mauya muno muglendo chinhu changa ndakangana kutaura bishop. But ndofunga hapana arwara. Glendo ine typhoid. Tiri the highest people vari patyphoid. But nokuda kubata kwaMwari hapana wandanzwa achema-chema. Maraini waya ndandogara apa pakona papa pakusvika vanhu apa pakadai so pana Gedre Black ndipandogara ndiko kune the highest rate of cholera. Asi mabuda pano magara maita mabasa enyu apera pasina ari kudi. Inonetsa kuti munei dzimwe dzedu dzakavharwa semuvharirwo uyu. Tinotenda. Amen.